Right, makadiko muri Zimbabwe kumatimana enyika kwese kwa mukadai muri zita ndinonze a DJ T1 kudai kusangana zvakare muchirongwa chedu zviri mudzimba na tete ya Queen Florida nasi tauya nawo zvakare kuti tinge tichidzidza pamwe chete nekudzidziswa tichinzwa kuti ko imo mudzimba macho makambomira sei. Ndinogara ndichitaura kuti chirongwa chinoichi hachisi chevana vadiki. Kana uchinge uine vanyarikani tinokumbira kuti unge uchibva pane vanyarikani undoone video inoi usiri pane vanyarikani zvakare. Kana uchinge uri mwana ari pasi pe 18 years usaone video inoi nekuti hainei nechekuita neve. Right, ndinotenda zvikuru nekuramba muchidengezera nekugukuchira chirongwa chedu. Ndinawo tete zuva ranhasi tete Moresai vatereri. Tinokuchingamidzai muri yeZimbabwe vatereri vedu tadzoka zvekare muchirongwa zvemudzimba na tete Queen Florida. Right. Tinokuchingamidzai. Aiwa tinokuchingamidzai makadiko tete. Aiwa tinofara zvedu kana muchifara. Tinosimba kuri sei kumba. Kumba tinongokosora tichipfira. Right, ndinotenda tete ndisi kuda kuinonotsa tikasike kupinda munyaya yedu zvizere. Right, tete nhasi ndoda kuti mumbondibatsirewo timbobate nyaya ngatitarise isiso muroora asvika pamba pevanhu. Asvika pamba pevanhu anokwanisa kugara sei nehama dzemurume nanaamweni nanaatete. Nekuda kwekuti ndikatarisa inini ndinoona sekunge muroora anonyanya kundoita mhirizhonga natete navamweni. Ipapo ndo pandinoda kuti muedze kunditsanangudzira kuti muroora asvika mumusha mewanhu anogara sei. Zvakanaka mukoma T1. Handina hangu pandinokundikana kudavira savatete venyika. Ndizvozvo. Muroora waroorwa mudzinza revanhu. Handiti. Right. Waroorwa waunganidza vana baba waunganidza vana mai wabvisirwa mari. Vaombera. Wapiwa kumusha kwavanhu kuti wava kuchinda ikoko kunoita zveko. Right. Iwo wanga une vabereki vako. Wanga mune mhuri yenyu mune mararamiro amaita. Handiti. Asi watengwa, hatingati watengwa wabhadharirwa mari kuti unoita muroora wokupi? Wokumusha uku kwawaenda. Tongoti ngatipe example, tongoti waenda kwa Moyo. Right. Waenda kwa Moyo uku. Wakunoita zvekwani? Zvekwa Moyo. Uchisvika kwa Moyo uku. Murume wako hana kungonyuka pasi pezuva kungovamba kungoti atovapo paground panapa. Aiwa akazvarwa. Handiti. Semabariro anenge wakangoitawo mwana wako iwewe. Une mwana wako muleba muri 2 uchigwadziwa woyamwisa mwana wako wochengeta mwana wako wokura. Handiti. Good. Ende haungazotarisiri kuti munhu iye angarasha mai vake nekuti ava nemukadzi. Ndofunga vamwene nemuroora anofanira kungoziva different kuti mai ndimai vakazvara munhu. Iwe muroora haungagoni kuzvizvarira murume. Handiti. Worogwa futi naye. Vamwene at the same time havangagoni kuzvarira mwana wavo vazukuru. Handi munozviona. Saka umwe neumwe anofanira kungozvipa position yake. Ende uri kunosvika uchipinda mudzinza rekuti kuna navatete vakakura vese zvichitamba nhodo zvichitambura zvose musi wazvamborohwa namai musi wazvashayiwa zvokudya vachingova vose haungasviki uchida kunyonganisa vanhu ivavo because vanhu ivavo vakapinda nakare. Alright. Good. Iwe unofanira kusvika uchigamuchira situation iri paground kudhila nezviripo kuziva kuti handifi ndakaparadzanisa mai nemwana wavo. Vamwene ndi vamwene havafe vakapinda nemurume wangu mublanketi ndi mai vake ende hafe vakarasha mai vake. Vatete vangu ndi vatete vangu vakakura vese. Iye hazvanzi yake hafe akarasha hazvanzi yake. Ipapa panofanira kunzwisisika. Alright. Aiwa. Pari kujeka tete ndiri kupabata. Alright. Ko muroora asvika pamba. Anditika asvika pamba muroora vana tete vanenge varipo, vana bamunini varipo, vamwene varipo sematauriro andiri kuzviita. Vamwe vanobva vati basa rese riri pamba pano rinoitwa nemuroora. Ndiye anoenda kumvura, ndiye anoenda kugadheni, ndiye anotsvaira chivanze. Pakamira sei ipapo vatete? Kwakungonzi basa rese ndere muroora nekuti muroora apinda mumusha. Aiwa. Ipapo pakatoshaishika panotunge pakatoresveka because handingati chiva 2 meters 7 hameno meters kukura ndonzi ndiri kupedza kutsvaira chivashi. Vana vatete vakagara. Ndapedza ipapo ndomanya ndonovesa moto. Ndapedza ipapo ndomanya ndonosuka ndiro. Ndovaisira mvura yose yokugesa. Vakangontarisa. Muroora mwana. Kana ndatosvika mumusha ndini hangu ndienda vazvobva nekuti murume wangu tongoti murume wangu ndiye mukuru. Ndatova mwana wavo mukuru ndini. Vana vatete vatovawo vana vatete vana vangu. Ndi vana vatete asi pachivanhu toti vanenge vari tinobatsirana basa.
kwete kuti nokuti maiguru asvika pamusha ngavachingoti zvese ndio vanoita aiwa tidaro kune vana varoro futi varipo kuda kunyonganisa mumere mudzimba dzevanhu kuti asvika imo manda kusvika achitaurisa achiparadzanisa mai achiita sei nevamwewo vana vatete nana mai kuti kana muroora avamo vakuita godo ndopaya pandati mai ngavazive chinzvimbo chavo muroora waziva chinzvimbo chake kuti parafini nenhingi hazviiti kuti mai vapinde nemwana womubhurangeti hazviiti kuti muroora uzvizvarire murume zvinhu tu zvakasiyana saka ufanira kusvika uchigamuchira zviripo mukomati1 andi munoona aiwa ndiri kupabata tete asi onaika panyaya yamuri kutsanangura zvichida ka pamwe mai vanogona kunge vaine wavo muroora vainge vachida asiri akazotorwa nemwana vavo pamwe panogona kuzomuka kakagodo kekuti awe muroora uyu handiye ndinge ndichida zvingaite here tete kuti amai vanogona kusarudza muroora wavanoda sevanhu vari muarea vari munharaunda wobva ona kuti mwana wekwanenge ane tsika indai mwana wangu aroora zvake mwana uyu asi inini semwanakomana ndinewo wangu wandiri kuda zvakamira sei ipapo tete ndinokwanisa here kuroora mwana achuzwa naamai vangu inini mukomati1 rudo hakusharigwi munhu haugoni kundisharira mukadzi chero mukaona ane hunhu hwakadii hunenge hwakadii hwokuti zvokwadi unofamba achitsvaira pasi kubva pano kusvika uko akagwadama munhu atsvagirwi mukadzi munhu anotsvagira mukadzi wake ega ari 1 ende zviriko izvo zvokuti shwa variko vana vamwene vekuti vanenge vasingatokudi but ini semunhu wapinda mudzinza revanhu ndinoacta position yangu sokurayigwa kwandakaita navabereki vangu vamwene vangu ndinongovada sekufanira kuvada kwandofanira kuita nokuti ndimai vangu ndimai vemurume wangu murume wangu hafe akarasha mai vake exactly saka ini ndinototamba niri kudi iri kurira ende ndinongo vangu mai handigoni kuvarasha nokuda kwemurume saka zvinhu zvofanira kungoenderana kuti iye azive kuti mai vangu indovada ngachitovadawo iyewo oziva kuti mai vake anovada neniwo muroora ndotovada handi munoona saka chero vakange vasingakudi chero vakange vasingaite se ini ndichangovaratidza rudo semuroora apinda mumusha zvava zvavo kuti vati kudii kana kuti vati kudii asi ndichangovada samai vemurume wangu samai vangu nokuti ndovatiwa mai vangu aiwa ndinotenda tete kudzidzako akuperika ndosaka muri pano right ngatitarisei tete inini ndiri mwanakomana ndoda kuti mutibatsire tione kuti nyeyo inobatwa se ini ndiri mwanakomana handitika penenge ndisati ndaroora ndaitora mari ndichipa mai vangu handitika ndaitora mari ndichipa kana hanzvadzi dzangu handitika ndaroora inini zvinoita here kuti ndongogona ngoti mukadzi ndinaye ndogona ngotora mari sezvandaingoita ndiri mukomana mama oi mari tete oi mari mudzimai wangu asingazviziwe pachivanhu chedu mukomati1 mune muchitoresva kana kuti mai vanogona here kuuya kundikumbira mari muroora aripo mwana wangu ndodawo mari yakati kwandiri zvakamira sei ndibatsirei ipapo ikoko kwekwativa kunyonganisa ndokune kunyonganisa muwanano yevana nokuti kana muroora avapo mai vake vemurume wangu ini vamwene vangu vanofanira kuuya kwandirini mwanangu ndashama mwanangu mumba hamusisina chakati mombezoda mushonga handiti ini ndochisvika ndichisvita kumurume wangu mai vangu vati varuda chakati saka pabhajeti ngatidai handiti ndo zvinoita vamwene kana vana vatete vanoziva kuti vada kuti marriage yehazvanzi isaputsika zvakafanana hazvisi kunhu 1 uzvi mukomati1 ini baba vangu havangagoni kana kuti mai vangu ini vosvika kwandirini mwanangu mvura yoda kunaya ndoda mbeu ini ndinotovaudza kuti mai moresva munoenda kumukwasha wenyu ndiachauyaudi oudzaini kuti mai vanga vati varuda ndokunonzi kurespecta kuziva marriage kozi vakadero vanoita zvokuti vari kuti mukwasha haana basa mwana wedu ane basa same futi uku vane vachita kuti muroora haana basa mwana wedu ndiane chero muroora asingaendi kubasa but zvinhu izvozvo zvakakosha ndozvinhu zvinoita kuti dzimba varoorana navamwene nanavatete vapesere woita vonyongana kakupesana ikako kakuti sei azoenda kwazvanzi yake ina achindidarikira zvoreva kuti vakutoita zvinhu zvavo negweseri watojambiwa vakaenda negweseri but vakauya nekwauri chero murume akaramba iwo unotomanidzwa kuti aiwo baba niki ngatizvite but yakauya kati mai vatoti varuda chakati unogona kutoti mheno chingoitai handi unoona zvezvatobhowa kozi mandiuruka asi ndiripo mandiuruka kundidakuka muchinda kumwana wenyu asi ndiripo handi munoona saka zvinhu zvoda kuva
kuva fe ehe zvoda kuva fe mukomatiwa. Alright, saka mumuroora saka mai vanofanira kutoenda kumuroora. Mai mwanangu ndenge ndiri kukumbirawo chakati. Exactly. Ini ndindochinda. Muroora chaiye mwana akabva kuvanhu. Unosvika utaura nemurume wake, mai vangu vati varoda chakati. Kana uchitozvishandira, unogona kutozvitaura kuti amai ndavadai ndazodai. Ko kana kuchiwaremera manje tete. Kuchiwara pamwe wasati wajairana nemuroora, pamwe muroora anenge akangoti kwindi. Hazviti kuti muroora angati kwindi kuna vamwene vake. Ende vogoremegwa neni sei ini ndiri mwana wavo. Mwana wavakanorova akauya mumusha vakapururudza vakapemberera. Voremegwa neni sei. Ndoite shuru here mukomatiwa chisingasvikiriki. Alright, aiwa ndinotenda tete nekudzidzisa kwakanaka. Ndofunga ndo nyaya yetinge toda kuti timbobate nhasi nekuda kwekuti tikatarisa mudzimba womuteteka mune kusawirirana kunyanya muroora navamwene. Vanhu ivavawo ndo vanhu wasinga kwanise kunge vachinyanya kugarisana. Saka alright, ngatimbotarise tete kuti isisu muroora navamwene ndaroora inini tinokwanisa kutora nguva yakareba sei tichiri kubikidzana, tiri kubikana kuti ndiri mukicheni yaamai. Izvo zvinongobva newe. Inini maonero andozviti hangu kicheni yako unogona kuvaka kicheni kungovaka imba kuti wavaka imba asi vamwene vakosvi zvobva nekuti vatezva still chero vatezvara varipo because ndo zvinhu zvinozopesanisa kuti iwo unokanga uko ichisa zvimaonyeni zvedu zvakare vana mai vachera ngobhoila kazvavaita zvezvo kunyatsobhoilawo samadomasi iwo chatanga hani munoona zvibhesikitsi zvauya nomurume wamunyungira oga handiti asi kana muchibika mimba imwe nani navamwene uchati waigibwa chibhesikitsi wotorawo zviviri woda pachi vamwene vakundonasa kuti chingobika navamwene hazvina kana basa chero kicheni yako ukava nayo asi vamwene vako ingobika nawo because navamwene vedu vamazano vamwe havaindi kubasa. Iwe ndionenga une murume ari kuenda kubasa tongo tinogara kumusha murume wako ndiye ari kushanda handiti mai vakangogara nomurume wavo pamba havashandi zvino iwe ukazoenda mukicheni yako ukatanga kukanga uri imomo mai vasara vati hwavava imomo unless uchiti unenge uchiti kukauya furawa woti furawa 2 kg kwako 2 kg kwamai still vamwene vanoda kungobikikwa. Saka kicheni ngaivepo but uchibika nani navamwene hapana chakamboshata. Alright. Saka kova netsika tete yekuti mwana pano uya nepei. Mwana ari kuenda kubasa. Mwana pano uya nepei achiti nhasi ndatambira. Anotanga kupa kuna amai. Mai wozogowera muroora. Ikoko ndononzi bopoto butsa musha chairo iroro. Unogopa mai vanogopuwa pei nemwana wavo kuti zvite. Mwana wangu ndindakamudzidzisa ndakamuendesa kuchikoro. Ndozvandambotaura zviyamukoma T1 kuti mai ngavazive kuti yes makadzidzisa mwana kuti azogona kuzvimiririra mangwana. Kwete kuti azoramba achikuchengeta. Kune vamwe vanhu vakaendisa vana kuchikoro asi vasingavachengeti. Asi nhasi vasingakumbibwi zvunhu zviri paviri mukomati1 kuna anoendisa mwana kuchikoro kuti azomuchengeta mangwana kuna anoendisa mwana kuchikoro kuti mwana wanga agone kuzozvimiririra ega handiti ndozvandambotaura zviya kuti muroora mai ndimai handiti zvakafanana navatete ndoda kupinda pana navatete munenge maita sokupasiya zvakafanana nekuna navatete handiti vana vatete vanenge vachiti blood is thicker than water handiti ini ndine water muroora azvanzi yavo ndo blood but muwater munomu muri kubuda blood because vana vandichazvara inini iblood rani iblood rana vatete vangu handi munoona saka yes blood is thicker than water but water iri kunoproduce blood handi munoona saka ipapo pandipapo ndafana kudi kunzwisisika zvezvokuti yes blood is thicker than water yes blood is thicker than water but water iye iri kuproduce blood you get the sense mukomati1 vana vangu inini vanoda life handiti ende vana vangu ini ndo vaya vamechiti mwana zvanzi yangu ari UK mwana zvanzi yangu ari America vana vandakadini vandakazvara ini muroora water handi munohwisisa iyo iya zvanzi yenyu iblood saka vanofanira kuzvihwisa kuti kana water neblood zvabatana zvichabudisa futi blood saka apa ngavarege kuti separate because tatoroora natatu vanyama imwe zvokuti blood is thicker than water izvi ngazvitongopera zvakadero tatova blood tose because nichakunzira ichi blood mumusha menyu saka vana vatete vanofanira kungondirespecta vachingoyawo kwandiri vachikumbira mari dzemaschool fees ndichingovapawo sekungokumbira kwavaita zvanzi yavo vamwe vachitorogwa mumusha chaiko usati wamboone mwana mukomati1 undosvika utonzi unoimai Susan ndizvo unotopiwa zita ya unoimai Susan une achitovapo vane vachitovapo vatete Susan vari form 2 vari kuindiswa vari kubhadharirwa school fees nemurume wako zviri kureva kuti utori neresponsibility yauri yauinayo vatete Susan vanofanira kuzounderstanda kuti mai guru vadi isina vatete Susan hatina kukura tose ivo vanoziva zvanzi yavo kuti ikakosa ichiti vari kuda kuhwa asima kana kuti vakati vakachidziwa handiti ini pamwe ndesandadi ndazviziva asi I am there to stay
ndauya kuzogara mudzinza here saka vatete Susan vanofanira kuziva kuti mai guru vauya ndakuchidhira namai guru handichadhiri neazvanzi yangu the moment yamunongondikwakuka muchinda kwazvanzi yenyu patoshata mukoma T1 handi munoona kune varoora futi vanoda kuminyinyika zvakanyanya kuti ine hazvanzi yako yawaendesa kuchikoro handichadi kuti zoenda kuchikoro wokangama kuti vatete vaya vauri kuendesa kuchikoro panya murume wako achatanga kufa vatete vakazoendesa vana vako kupi kuchikoro tofanira kupa understand ipapo kupadi kupanzwisa because varoora pacho tinoita grudge nana vatete kuita sokuti takarogwa nemurume wani kuda kuita sokufikisana kuti mai guru vari kwaBrazilian ini ndinotoidawo zvinofanira kusiyana izvozvo uyu murume wangu imi muri vatete iye adzvanzi handiti asi iniwo responsibility yangu kuchengeta vatete kana vana mai vasingachakwanisi handi munoona kune varoora vanokara vanonyima vanoda unonyonganisa vasvika musha usapa hazvanzi yako chakati usadai asi zvimwe zvacho zvokonzerwa nekuti vana vatete vanenge vachitaurisa stereki saka unoti kondofirei wavaitira chakanaka kwai ndazopuwa $100 this time ndaisimbopuwa 200 handichapuwi 200 ndakupuwa $100 nekuti varoora makupuwa $100 nekuti ndakanga ndisipo indakuti ndodawo masokisi ndoda kugadzigwa musoro toda kuti tichisevha $50 akati kuzotenga stendi kupera kwegore zvasiyana kana maipuwa 200 mukazopuwa $100 musakomplaina pozi munhu ava nemukadzi ndo zvavapo paground asi vana mai guru musarega kusvika mototanga kuti havachaendi kuchikoro kana vangu vachinda kuboarding ngavabve kuboarding ikoko vaende kwakati nekuti ndarogwa hatidaro upenyu ivhira uzivi kuti mangwana kuchafuma kwakamira sei panya mwana wako iwewe achazoendeswa kuchikoro navatete UK kunze kwenyika vatete vave varamba kubvisira school fees ndinotenda tete nekutibatsira aiwa ndinodayira kuti vane nzeve dzekunzwa wari kuzvinzwa nhasi tete ndofunga nguva dzangu dzichaita shoma nekuda kwetime yedu nhasi ishoma but zvamataura ndinodayira kuti ane nzeve dzekunzwa azvinzwa kunze uko kune varoora kuna namwene uko vamwene variko ndofunga wanobatsirikawo kuziva kuti muroora kana apinda musha anobatwa sei vana tete muroora kana apinda musha anobatwa sei tinodayira kuti aiwa zviri kunzwika mungava here mune mamashoko ekugumisira tisati tabva panapa muroda kuti vazukuru wenyu waziwe kunze uko mashoko angu mukoma T1 ndiwaya avana vatete vamwene nemurume wako ndinongoti vazive kuti tiri one family nekuti hamungamanikidzwi murume kuti asiye mukadzi wake kana amuda anenge atomuda ukatenge woputsa musha wayazvanzi watoamhudza musha ende gudo guru petamuswe vadiki vakutye vatete kana kuti vamwene vakandiratidzawo kuti ndiri kukukoshesa semuroora wangu ini ndinova pasi pavo zvakanyanya vatete futi vakandiratidza kuti ndiri kukukoshesawo semuroora wangu ndinovaremekedza zvakanyanya asi vatete vakamisa inonzi muhwe senhingiri muhwe wegudo kuti kongonya kudai ndomudhonza asi ukange wakapetewa kudai ndourespekta kana kuti wofukidzira nokuti uri kupetewa asi ukamira kuti kongonya kudai mukoma T1 handoukwevana unowedenga right tinotenda muri veZimbabwe thank you very much nekudengezera chirongwa chedu zviri mudzimba natete Queen Florida ndodayira kuti kudzidza hakuperi zuva rega rega tinenge tichidzidza zvimwe zvinhu zvakasiyana ndinodayira kuti nhasi tava nechimwe chidzidzo right kana kachinge kari kekutanga kusvika pano paTichkach MTV ndinokumbira kuti usiye zvako wasubscribe kuitira kuti patinoposta imwe video unenge wakuziva kuti taposta video zvakare usazokangana kubaya kabhero kaya ndo kanozokurangaridza kuti Tichkach pane zvayakanda wobva wabatana nezvirongwa zvatinenge tichiita pano right tete wanoda kukubata isiyai nhamba pano mwanda kuzoya kuma inbox wana matambudziko anoda kubatsirwa na tete pasiri pamhepo saizvozvo aiwa tinotenda nhamba dzangu dzinoti idzo 0784 421 775 kana kuti 0718 697 258 ende ndinokumbirawo following yenyu pazviri mudzimba natete Queen Florida tinotenda tete thank you very much right muri yeZimbabwe chiriyo